Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu ndokubva tataura zvekare paWhatsApp call conversation. Zvimwe zvacho zvinoitika zvinotyisa vedare. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma ndinoda kureurura kuti ndakadyisa murume wangu mupfuwira kuzonosvika achizoshanduka kuita bere, ende tikazobatsirwa neumwe muroi uyo akabhururuka achibva kwavo kuMalawi, ndokubva azoti kuna ivo gogo vangu kana vachida kuti iye ange achitibatsira vaifanira kuti vange vachizoita masacrifices zvekare, iniwo ndikazoitawo angu masacrifices. Usiku hwose takarwa naro bere iri tichizama kuti tinge tichirishandura kuti ange achizova, kuti ringe richizova zvekare murume wangu. Inini ndiri mukadzi ane makore 24 years ekuberekwa. Inini nemurume wangu takangosanganawo muno mudhorobha. Murume wangu iye musoja, but ndakakurawo mukoma ndichiwanzo kuenda kumba uko kwakaberekerwa ivo mama vangu. Mama vakaberekerwa kudombo shava kunonzi kudenda, kudhuze nekumaprazi ari kuShamva Road, ndiko kwavakakurira ikoko. Saka ndaiwanzo kuenda ikoko ndobva ndanogara nagogo vangu. But gogo vangu ava manje later on in life ndakazofind out kuti gogo ivo vainge vari muroi. Gogo vaitozivikanwa nembiri yekuroya zvekare, vainge vachiziva mishonga yakasiyana siyana. Ivo gogo ava vaiwanzo kufarira sei kufamba neni tirimo mumasango tichitsvaka mishonga, because ivo gogo vakazosvikawo pakusvipirwa nenyoka mumaziso zvekare nekuzoroyewawo nevamwe avo vavainge vasingawirirane navo. Gogo vangu vakatomboita mbiri yekuti vakadzi vemunharaunda umo mavainge vachigara, vakadzi vemo vakazotoendeswa vose kwamambo, nekuti vazhinji vainge vava kuzivikanwa nekutonga varume vavo nekuda kwemupfuwira iyo yavainge vachipiwa naivo gogo vangu. Apa gogo vangu vainge vachindifarira sei? Saka gogo from a very young age vakabva vatanga kundibatisa mishonga yakasiyana siyana. By the time inini pandakazoti ndainge ndava kuda kuroorwa, gogo vangu vainge vatondibatisa mishonga yakashata kuzonosvika vachizondiudza kuti inini ndainge ndisingakwanisi kuti ndingotanga kuitira murume wangu mwana, nekuti painge paine maprocesses awo andaifanira kuti ndinge ndichizotevedzera. Zvino apa murume wangu paakanditora ainge achitarisira kuti ndichakasika kubatira pamuviri. Nhumbu payakanetsa kubatira, vanhu vakabva vatanga kutaura veukama, asi wangu murume ainge akangonyarara achindiudza kuti everything was going to be okay. But inini ndaiziva zvangu kuti mwana kuti ndinge ndichizomuzvarira zvainge zvichazotora nguva. Kumuzvarira ndainge ndichazomuzvarira zvangu, but zvaizotora nguva. Dambudziko rinoita kuti ndisakwanisa kuti ndinge ndichimuzvarira pari zvino inhau yekuti inini ndiri kufanira kuti nditange ndazvara zvangu zvikwambo izvo zvandichazoshandidzana nazvo kunosvika mukufa. Saka ameno mukoma kana makambonzwawo vakadzi vaya vekuti vanowanzo kuti vanenge varasikirwa nepamuviri pavo, isusu zvatinoita ndezvekuti tinotaimira paya pekuti mwana wacho uyo anenge ari mudumbu raamai vake achikura, tikaona kuti zvino kanenge kava kamunhu chaiko, tinobva tazoba mwana uya. Mwana uyu kana abiwa, pane mhiko idzo dzinozoitwa dzinozokonzeresa kuti mwana iyeye ange achizoiswa mudumbu rangu. Like in my own case, ndine vana vandiri kufanira kuti ndinge ndichizozvara. Vana ava zvinenge zviri zvikwambo zvangu izvo zvandichazobatsirana nazvo mukuroya. Ndokusaka munhu anenge achiita zvouroyi iye nezvikwambo zvake vanenge vaine bhondi yakasimbisisa, nekuti ava
vanenge vakangofanana nevana, sezvo unenge wakatovatakura vana ava mudumbu rako, but inini manje vana ava ndinofanira kuti ndinge ndichizongovatakura kwe3 months after tabva mukuvabvisa mukuvaba, after tabva mukuvaba muzvibereko zvaamai vavo, then vobva vazoiswa muchibereko changu vongogaramo for 3 months ndobva ndazozvara. But kana ndava kunozvara handizvari mwana ari normal, ndinotongozvara chitongori chidhoma, ndobva ndatanga kuchiyamwisa chidhoma ichi. Mukoma ndakangoramba ndichingopiwa mishonga yakasiyana siyana. This was after hama dzemurume wangu dzava kutanga kutaura zvainge zvisina basa, saka taiwanzokufuriridzira kumhepo kuitira kuti paya padzinenge dzichifamba dzichida kubvunzira kuti the reason as to why ndiri kutadza kubatira pamuviri, tichitira kuti dzisazokwanisa kuudzwa chokwadi. Zvekare vamwene vangu ndo vairakidza kuti vainge vaine kamwe kakungwarisisa ako kavainge vainako. Gogo vakabva vati uyu tiri kufanira kuti tinge tichimugadzira. Nerimwe zuva vakatoseka zvavo vakati uyu tichamudya chete, uyu musiyei akadaro. Saka vamwene vangu vakazongoramba vokontrola murume wangu. Apa zvatainge tichiita ndezvekuti ivo vamwene vangu ava vaiti kana vakada kufamba then gogo vanobva vamhanya vobva vanotaura nen'anga iya uko kunenge kuchienda vamwene vangu, then vobva vanegotiata nen'anga iyoyo kuitira kuti vamwene vangu ava vazopiwa chiprofita chenhema. Saka ivo gogo vakazonosvika pakuti munhu uyu achazodzamara asangana nemunhu anenge aine masimba akakura kundidarika inini, saka tiri kufanira kuti munhu uyu tinge tichimuchekeresa. Ndo zvatakazowirirana izvozvo. Zvino ivo gogo vakabva vazonditi vainge vaine mishonga iyo yavainge vachida kundipa. Mishonga iyi yavakazondipa mukoma ndaizoishandisa nenzira dzakadai. Ivo gogo vakabva vapinda neni musango ndokubva vazoselekta umwe muti uyo wavakasarudza, ndokubva vazoti ndinge ndichitora gavi. Ndakatora gavi vakabva vazoti ndinge ndichitora gavi pamuti uyo wavainge vasarudza. Ndakabva ndatora kagavi kaya ndokubva vazondiratidza zvandainge ndichifanira kuti ndinge ndichiita. Vakandirakidza kuti ndichange ndichizosunga sei, let's say zuva racho iroro ndinenge ndichida kuzobikira murume wangu beef kana kuti chicken, ndaifanira kukata piece ndobva ndasungirira nyama iya pagavi riya iro randainge ndatora pamuti musango ndiina gogo vangu, then ndobva ndazopfekedzera kuzasi kwangu uku. But ndakanzi zvinhu izvi ndinofanira kuti ndinge ndichizviita ndiri periods. Ivo vakati vandipa zvose izvi ndokubva ndazodzoka zvangu ndikatanga kugara nemurume wangu. Ndokubva ndamirira apo pandainge ndiri periods, ndakabva ndatora nyama yangu ndini uyo ndikabva ndatanga kubika ndikabika. Murume wangu munhu wekuti ainge angogara ari munhu aiva neturafu, saka ndakazoti ndafunga ndikati munhu uyu nerafu dzose dzaanondiita plus nekukontrolewa kwaakuitwa namai vacho handizvifarire. Munhu uyu zvandatomuwanira mukana wekuti ndinge ndichimupfuwira, chiregedzai ndinge ndichingomupfuwira once and for all. Ndakabva ndatora poto iya handiriko periods kudaro ndikabva ndaenda mubedroom. Saka ndakati ndiri mubedroom ndikatovhura lid paya, then steam iya yakabva yazotanga kupfungaira ichibuda mupoto umo mainge muine beef yandainge ndichibika. Ndokubva ndazochonjomara ndakaisa poto iya pakati pemakumbo angu ndichitira kuti ropa rimwe rainge richazodonha richiita zvekudhonzewa nesteam iyo yandainge ndichizvistima kusika rudzi yangu, then ropa riya ringe richizonodonhera makaremo mupoto muya mainge muine nyama yandainge ndichibikira murume wangu. Ndakati ndagarapo mukoma, ndakagara kusvika ndava kunzwa kuti zvino ndainge ndava kusakwanisa. Steam iya yainge yava kuita ichindipisa kunyama dzangu dzekusika rudzi uku. Kudzamara now I was okay. Ndokubva ndazodzokera kukitchen kuya. Ndakangoti ndichingonopinda mukitchen naiyewo murume achipinda achibva kubasa akabva andibvunza zvainge zviine ukasha achinditi ko ndainge ndichibva kupi ndakabata poto. Ndikabva ndafunga very fast ndokubva
muchachurira mupoto, iye akabva adzikama. Kubva ipapo murume akabva adzikama, zvinova zviri zvinhu zvakabva zvazobohwa amai vake. Saka ndakangoramba ndichingomubikira mupfuwira. Then one day zvakazoitika mukoma ndakati ndamupa zvekare mupfuwira. Usiku hwacho takati tivete, ndo pandakabva ndazonzwa kuti ndainge ndichinzwa kakuvaviwa kudai. Pandakanodai ndikanzwa kuti murume wangu ainge azara mambava. Ndichinotarira kudai ndokubva ndatoona kutoti hezvo zvandainge ndakavata nebere mumachira kuti ndinge ndichinoridza mhere. Ivo gogo vakabva vazongo appear from nowhere, vakabva vazondiudza kuti ndisachema nekuti ndainge ndava kuda kuchema ndichiti my way you we, tarirai muone zvandazviitira murume wangu, ndashandura murume wangu akaita bere, zvino ndichaita sei? Saka ivo gogo vakabva vati kana ukagara wachema zvinoreva kuti munhu wako uyu achatadza kuzoshanduka kuti ange achizova munhu. Saka zvazvichazoita ndezvekuti iwewe manje unenge wava kufanira kuti unge uchizonomuviga munhu wako uyu atori bere kudaro. Mukomana Shi ndakabva ndanyarara paya. Then gogo ndokubva vazondiudza kuti vainge vachataura nasawira wavo wekuMalawi, ndokubva vazotaura neshamwari yavo yekuMalawi, ndokubva mukadzi uya auya ende ikoko kwaanogara kunharaunda kwacho kwaanogara mukadzi uyu akazouya achitibatsira. Iye atori munhu mukuru chaiye panyaya idzi dzekuroya. Akabhururuka achibva kuMalawi ndokubva azouya muzimu akabva atanga kundibatsira inini nagogo tichirwidzana naro bere iri kuzonosvika murume wangu achizonoshanduka kuita munhu zvekare. Takadikitira, takashanda usiku hwose, asi takabva tazonzi taifanira kuti tinge tichizoita masacrifices. Gogo vangu vakabva vazosacrifice kuti ivo vainge vachida kuzochekeresa vamwe sekuru nekuda kwekuti ivo gogo vaya vekuMalawi vakati havangadzokeri vari voga, vainge vachida munhu wekuti vange vachizonogadzira chindofa nacho. Vainge vachiti ivo vainge vachida munhu wekuti vange vachizonogadzira chimwe chindofa chavo vachishandisa mweya wemunhu uyo ainge asacrifiziwa nagogo vangu. Mukomana Shi, iyi ndiyo confession yangu iyi yandinayo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu, ndokubva ndazotaura zvekare naye paWhatsApp call conversation. Zvakangoma hazvo veduwe. Inini I think kuti munhu kana uri munhu ka I think you need to pray for a partner komana kuitira kuti paya pekuzoti wazopindawo mumarriage uzongosanganawo nemunhu anenge ari bore. Munhu angoripo, not kuzosangana nemunhu wekuti anenge achiita madhiri akadai. Hanzi ndakashandura murume wangu, murume akaita bere. Zvakangoma hazvo veduwe. Zvinoera zvinoshamisa, zvinoda kufumurwa chaizvo chaizvo. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Chiko chiri kuitika kwatiri maZimbabweans. Hanzi makadii zvenyu mukomana Shi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini mukoma ndiri mudzimai ane makore 31 years ekuberekwa. Let me admit hakuna chinhu chinorwadza sekuti iwewe wakabuda mumarriage, then after that your friend nayewo ozobudawo mumarriage after you, otokuwanawo uri pamujolo obva akuovertaka, ongodanana nemunhu wake ka1 ende votongoita zvekutongosangana zvaya zviri fani, uchitonyomba nekutoshoropodza relationship yake zvekare, uchitonyomba nekutoshoropodza boyfriend yacho because anenge ari munhu wepasi. Then all of a sudden mobva watonzwa munhu achitonzi atova nemukana wekutotanga kuita mari apa vanhu vobva vatoroorana within a short period of time. Munhu obva atokusiya iwewe uri pamujolo. That is what happened to me. Inini nefriend yangu uyo wandakadzidza naye, my bestie, inini ndini ndakatanga kuya kuno kuJoni, but ndakatongoya kuno zvenharo ndava kuona kuti habi wangu ainge ava kusandisapota. Pandakauya kuno ndakabva ndaona zvinhu zvainge zvakaita kumira manyama nerongo chaiwo. Habi ainge ava kutozviitira zvemagirlfriend ake maSouth African. Ndakarwa ndicharwa zvekare nawo maSouth
South African kudzamara vamwe mai vazonditora ndokubva vaenda neni padivi vakangovhura t-shirt yavo vakabva vati tarira kuone kumusana kwangu uku, ndikabva ndaona vainge vaine chimwe chivanga chairakidza kuti chainge ronda racho rainge rakadzika. Vakabva vanditi ipapapa ndakabayiwa neumwe mukaradhi uyo ainge achidanana nemurume wangu. Saka siyana nazvo izvi, kana munhu ava kusakuda anenge ava kusakuda. Worst of all, vakadzi ava masasco vanokwanisa kuzokuitira utsinye ukatsvakirwa vanhu vanozokuponda. Ndo pandakabva ndazomova out ndikatanga kugara navo amai ava kudzamara ndichizotanga kugara ndoga. Pandakanzwa kuti ndainge ndava kunzwa ushoma ndo pandakatanga kupfurirawo best wangu uyo ainge ari kuteachers college, ndikatanga kumupfurira ndichimuti ange achisiya murume wake. Saka vakazongoita a simple argument iye best wangu uyu nemurume wacho. Ndikabva ndatoti mira nditokutumidzira mari izvezvi unge uchiuya kuno kubasa. Ndakabva ndamhanya ndikabva ndamutsvakirawo muIndia ainge achida stay in mate. Ndokubva auya paya ndo madhambiro acho aakaita murume wake. Iye haatozvizivi kuti zvinhu izvi ndakatozviita ndichiitira kumugodokera, feeling very lonely. Ndainge ndichida kuti tose tiri vaviri tinge tichingofila very lonely kana tikazopinda mumamarriages tozopinda tose at the same time. Ndainge ndava kusada kuti iye ange achiva nemurume inini ndisina. Saka akauya kuno then akabva ati stay in ainge achitya kugara pamba pemuIndia uyu. Ndokubva tatanga kushare room. Saka mukuzonoshare room mukoma taingoitawo izvozvizvi zvekungoita zvemujolo, but inini ndini ndainge ndakanyanyisa. Iye aingoita mujolo wake wepawhatsapp nemunhu wake uyo waainge akangosangana naye pawhatsapp, ndichitomunyomba nekutomushora ndichitomusekera boyfriend yake because ainge akangosauka. Mukoma pandakazorwadziwa ndeapo paainge ava kundiudza kuti the guy ainge ava kutoshandawo kabasa kainge kaine mari, ainge ava kupiwa 11,000 rands a month. Apa calculate ndione kuti nekamari kandainge ndichiwana nemari dzainge dzichiwanikwawo nemaboyfriends angu dzainge dziri mari shoma sasa. Apa ndaigara ndichingovhairira friend yangu kuti machinda angu at least vanowanawo ma5,000 ma4.8. Saka ndakabva ndatanga kunzwa godo. Zvino zvandakazoita mukoma, ndakabva ndazoenda kune umwe muSouth African anoitawo zveun'anga. Ndikamuudza zvandainge ndichida kuti ange achindiitira. Ndokubva ati iye aikwanisa kundiwanira ivhu rakatorwa kumakuva. Akabva ati ndaifanira kuti ndinge ndichitsvaka chipfeko chefriend yangu icho chandinomubira ndobva ndazochipisa usiku, asi handaifanira kuti ndinge ndichizoonekwa ndichipisa chipfeko ichi usiku hwacho. Ndobva ndazogorera madota aya, ndobva ndazovapa sekuru vacho ivavo. Ndakabva ndati that was fine. Ndokubva ndazodzoka kumba. Ndakabva ndaba rimwe tight rake. Munongoziva us ladies kuti tinenge tiine mamwe matight aya ekuti anenge akangobvaruka zvekuti unenge wanzwa nekurisona. Saka aivawo netight rake rainge rakadaro. Ndokubva ndazoriba tight riya, then ndakabva ndamunyepera kuti ndainge ndichienda kusleep over mukoma. Ndakafamba because location kwandinogara kuti unge uchisvika kuzvisango unotofamba I think somewhere around hour or more than that. Saka ndakafamba mukoma apa ndichingotya kuti ndikasangana nanyaupe, but godo rainge randibata. Ndokubva ndasvika mukasango muya apa hwainge hwava usiku. Ndakabva ndazongoenda pamwe painge paine pamwe rimwe zimuti. Ndikabva ndatanga kuvesa kamoto kaya mukoma. Apa ndaingotya kuti kana ndikazosangana nemagoritoto kana kusangana nevaroyi kana kusangana nezvipoko, but ndakabva ndangozviudza kuti neniwo nditori muroyi pano, izvi zvandiri kutoita nditori muroyi. Ndokubva ndangonzwa rimwe simba mukoma rakangoita sekunge rakapinda mandiri. Ndikatanga kunzwa kumerera muviri wangu wose uyu. Ndikati hakuna anoroya umwe muroyi. Ndokubva ndanyatso kutsvaga pekugara. Ndikabva ndatanga kupisa taiti rake riya kusvika ratsva. Rakati ratsva kudaro ndokubva ndazoita weti ndichidzima moto uya. Ndakaita zvekutonona. Ndokubva ndatanga kudzima moto uya neweti yangu. Then madota aya akazoti apora. Ndokubva ndazomagorera ndikamaisa mune kamwe kaplastic. Ndokubva ndazopfuura nekumba kwavo sekuru ava vechizulu. Then ndikabva ndazovapa madota aya.
aya ivo vakabva vati wagonesa muzukuru wangu, ozodzoka mangwana ndakazodzoka ndikawana vari very busy nekuti vainge vachiti painge paine umwe ane mateksi ake uyo ainge achida kusimbiswa navo sekuru ava. Saka vakazonditi seremoni yacho yavaiita yekumusimbisa kuti asazopfurwa kana kushudwa, kana kuti akashudwa mabullets asazopinda mumuviri make. Hanzi process yacho yainge ichazotora wiki rose murume uyu ari mudhamu, achibikwa ari mudhamu. Saka ndakazodzokera mukoma ndokubva ndazomirira kusvika 7 days dzakwana. Dzakangoti dzichingonokwana apa hana yangu yainge yava kungogara iri mumaoko, ndakabatira hana mumaoko ndichiti umwe wangu uyu sezvo ainge akandiudza kuti she wanted to move out, zvino kana akazoita move out apa ndisati ndapedza kumuitira miko. Mukoma ndakazodzokera kuna sekuru vaya after that 7 days ndokubva vazondipa ivhu riya rainge rakazanganiswa nemadota avo andakawana mushure mekunge ndapisa tight yefriend yangu. Vakabva vanditi ndaifanira kuti ndinge ndichizoisa ivhu iri rekumakuva zvekare nedota mumafuta ake aanozora. Ndakabva ndati this can be easy. Saka inini naye taiwanzokubatsirana kutenga manivia Q10 paya paanenge ari paspecial. Ndakabva ndaenda kuclicks ndokubva ndanotenga manivia angu maviri, ndakatomatenga kudhura, ndikabva ndanyepera besti wangu kuti ainge ari paspecial, ndokubva ndamupa 1, iye akanditi achandipa mari but handina kuzombomuronda mari iya sezvandainge ndakaudzwa nasekuru vaya. Saka rimwe ivhu ndakariisa iyoyo muQ10 nyowani, imwe yacho ndikazoisa mune imwe Q10 yake yainge yava kunopera. Ndikabva ndazopedzisa mavhu aya, mamwe acho ndakaita ekumwaya muchimonaki chake ndokubva ndanyarara zvangu. Munhu akazouya akazotorwa nechikomba chake ndokubva vaenda vakanogara kuya. Ko zvakazombogara zvose here in peace? Mukoma inongogara iri hyohwe ende ndinotogara ndichivaona mukoma vanoti paya kana vakada kuronga kudai zvose zvavanenge varonga zvinobva zvangopinda muvhu, nekuda kwekuti mweya uya wekumakuva ndo unozoparadza urongwa hwavo. Vanoti kana vakaunganidza toti last time pavakati ivo vainge vachida kutenga stand muone anotouya kwandiri ondiudza everything izvo zvaanenge achironga in advance. Saka akauya akanditi vainge vakwanisa kuunganidza 10, saka kwai vainge vakawana stand vainge vakaudzwa kunzi 30,000 rands. Ndokubva ndatanga kumupopotera mushure mekunge abuda mumba mangu ndikati iwe ungatenga stand ungavaka, inini ndisati ndavaka. Akazondifonera pakati pahwo usiku achichema achiti murume ainge agova mari, akamuti yako iyi inini yangu iyi because haunzwisisi. Ndo zvavanongoita izvozvo, vanoti vakaunganidza mari vanobva vanetsana zvemhando yepamusoro zvekuti murume anobva angotora mari obva aisplita in half, vanhu vobva vapinda mutown vobva vanoshandisa mari iya. Pavanozonoti pembenu kudai, pavanozotanga kuwirirana ndo pavanotanga kubvunzana kuti asi why tanga tichitukana, why tazoshandisa mari nenzira dzakadai so. Ndini hangu ndinenge ndichizvikonzeresa. Inini I don't hate my bestie, but inini nabesti wangu tinofanira kuti tinge tichipinda tose mumarriage at the same time. That is my confession. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna Haiti achireurura kuti izvi ndo zvandakaitira besti wangu. Zvakangoma hazvo veduwe, so sad.